Dipende tu ada mau buat. Nan. $20 para chipande. Pamusoro nyaya yakati kuti kusungwa kwandakaitwa ini bepera na kusvika ndichitambidzwa ndikariona mari wese kumuswa sei saka ndangu ndawana nguva yekutsvaga mari saka mari yandakwanisa kuya nayo mari yedare $20 ndoiwa nditi kuda mari pandawapo ndakaudza kuti ndo mari yandinayo yedare ndo $20 France $40 Taureti zo gurundoro. Nditaona ndinofuma yangu. Mwana makore uyu. Mwana wangu ndinakamti baba wangu mana nyanja mudadya mudawa. Ndikamuti konzero kani motikari yake norori yake nozvinhu mwana wangu ndikaramba ndikati wakwenda asi mwana wangu kodumburi. Ndolita sei. Dzoka ndiri kuona. Akadzoka nemotikari yake havana kuzodzoka futi. Kuti auye mwana wangu kusvika mwana wangu auya kusvika asunungukwa kumwana uyu nhasi kuchikoro ndini ndakudzidzisa futi saka ndati ndega ndikapinda kuti pamwe iye achafunga kuti tuye kwatakanyanga dzakuyo rega ndiitewo zvakati saka nanhasi ndauya kudari kuti tipedzerane kuno kuchangana naizo makore mumba iyo ya hongu ndine mwana ari kwaMkuta asi zvekutondishamisa kuti vanondibvunza kuno kudare kuti ndiri kuda pfuma munyaya ndinaye wekuti vanogona kunditumira munyaya kuti ndiri kuda pfuma yangu pakuenda kukaita madzimai kumba kwatezvara wangu avo inyaya yekuti takatadza kunyatsa kuwirirana ndikubva vamboenda kumba kwavo vaenda kumba kwavo ndikazonga ndichiteera tichiedza kuda kunyengetedzana kuti vadzoke kumba saka pavanogara kune hama dzanguwo dziriko ndokungedza kunditaura kuti madzimai ako aya yane mafambiro ari kuita asi yarisiri kuita zvakanaka but isusu hatigone kuti tikubatire zviripo iwo zvinoda muridzi kuti uzvibatire wega for sure ini ndakatsvaga nyaya ndegani kusvika madzimai ako ayabata nezvikomba yari kumba kwatezara vangu mwana wangu we mwana wako yakazvarwa ndikaisa svikomba pfuma yangu papfuma handisi kuparamba ndodavedza kutsanangudza handisi kutsanangura panyaya yechikomba ndavedza kupatsanura ukama hwangu huri pakati patezvara vangu neni kuti vasvike pakundikwirira dare nhasi mwana wangu mwana ariko zvepfuma handisi kuzviramba ndoda kupiwa nguva yekunotsvaga 3 months. Gurundoro. Nekuti tsanangurira pfuma yacho na pfuma yakamira sei. Tsanangura. Vapendwa na pesa. Saka nakuti nditaura kuti pfuma yacho zvakakakati. Yautamarira mwana wangu kwa mombe yokurisa idanga. Mombe chiredzwa ndikurera mwana uyu. Kuna tataura nasi ndikumikiza kurera yo mai mombe nhatu. Notsambo dzangu tusamba muda mali 500 pamusoro chakame ina anotora mwana waMkuta ari musikana akakamborohwa kwanga akarohwa 1 2 pfuma yandinobvisa yekuti ndeyekuti vari kuchengeta mwana wangu 1 2 handina kutora ari musikana ndikatora ari mvana
Umbati mani awatata kubeyo chirezwa yeumai nedama vakasimudza ya pamusoro ini ndiri mukadzi ndandikaroorwa najoji mangoni. Joji akanditora aine mukadzi wake takanogara kudenga. Tagara kudenga angapiswa nemukadzi wake vakasungisana nemukadzi wake tagara isusu. Ini ndakaona magariro andaita ndakati ndine zvakaipe kuti nditsvagewo pangu. Takatsvaga munda kwamatanda takatenga munda kwamatanda kubudikidza tari matese. Ndakanokanya zvidhina ndine mhiko yemwana nehama dzangu ndakapiwa vana kupa kwedu ndakakanya zvidhina asi handinogara ndagara mumba chifu. Ndakagara 3 months ndaigara mumusasa wemapepa. George asingagari kwamatanda achidzoka kudenda kune mukadzi wake ati mukadzi wake haasi kuda kushanda akashanda kare pake. Ndichipedza kuvaka dzimba uye akanditi ande munocheka uswa ndomagiri andakaita kwamatanda. Ndichisvika kupa kwedu handina kuzogara mazuva uye anga kudanana nemukadzi wehanzvadzi yangu mukadzi walenmo achifona kufone mukadzi wehanzvadzi yangu mbudza yamatrust wayatore zvinhu zvavo. Shuwa inini zvakandibata hama dzake dzari kutaura kuti hama dzake baba Stera wakaneta kutitonga ndiwo mukoma wake waititonga nyaya yakanetsa. Amajoji vakasvika pakutaurira sisi wangu kuti amatrust anzingauya atore zvinhu zvavo. Ndakati handigoni kuenda kutora zvinhu zvangu iye ngaandifonere iyi nokuti kunaka yacho nditi ndikuya unocheka uswa. Akazouya nerori ine zvinhu zvangu nhumbu yemwana ndakaenda kumba kwedu ine 4 months ndakakanya zvidhina 21,500 dzimba dzandakavaka takavaka 2 rooms nekitchen nemabhani 4 netoilet andabvira ndagara mumba ndaipedza pakuvaka nguva zhinji ndaichera mvura nemusoro ndine nhumbu yemwana uyu. Ndakapedza kuvaka andabvira ndagara mumba ndauya kumba kwedu akazoya nerori yezvinhu zvangu akati ndaya kunosiya zvinhu zvako. Baba wangu asipo ndakafonera baba wangu. Baba wakauya akasvika akatora demo akati ibva nemota yako pano akanzi ritotora koma wako akatora dread nababa Stera nevamwe vese uko achibhundi akauya navo zvikanzi ndo zvamunenge here pamutemo kumba kwenyu. Vakati hazvisiri izvo zvikanzi takura izvinhu zvenyu kana usada mwana wangu neya nepfuma yangu woya usiya mwana wangu. Akandiroora achizoti ndine vana vangu achindisiya paindisiya panga pari pasango. Ndatora kamwana kangu kanga kane 3 years akauya akati pano hapasi panherera senda hapachengetwe nherera. Ndakati mwana uyu atoriona baba vake vasvinu zviri namadzokere kumba kwedu ndo zvakamugumbura kuti wataure chi kuti baba vake vasvinu kureva kuti baba vake vasvinu kudarika inini ndo nyaya yandakarambirwa. Sambo. Ini ngono sesekedi. Ko je ndo sa dari ndipo no gati. Right, wewe unopatara mudesi. For the meantime unopatara topa mwezi. Uya mumbe bwana. Mudare muno mungezita 300 dollars. Pamwezi unopatara 300. Mumbe tu zinoreva kuti yodana. Nyeye kuti kurera mwana ndopaninda mumbeda. Onzoka. Leo umai monika. Patsambo dzavatsambo pati mari 500. Pangwa unopatara mumbe tu mwezi mombe pamwe mwedzi utsvaga sambo utsvaga 400 dollars wapate wazviti panenge pari kuti tiremere zvishoma taura pari kurema chandinganingirine ndechekuti kubvisa mombe mbiri yechiredzwa nedanga nekuti kune mwana wangu izvi zvetsambo izvi handikwanisa nezvazvo mutauzi yakawanda ikana kuti asilozobhodha paunoda pamusoro amene kungabatsirwa nedare pamwe kusazivawo pamwe kuti tsambo dzinobviswa nemunhu kana zvaita sei. zvandataura unozobvunza mupedzi handichada kuti kana ima hachada kunzwa muchitaura Ndotaura maererano nemwana. Mwana akasvipirwa nenyoka ndakavafonera. No, izvi ndichakupa vanhu muchataura navo zvomwana ndokutauri ndo. Ipo pendura kumuonawo mwana ruoko rwake akadzvanyiwa chigunwe charemara asi baba vake varipo. Ndinovafonera havana kana action. Baba musuka bude panze nakagoko. Pane ndikuwadewa makana mamboipedza panyaya yemwedzi nenguva yaita padhuze because pane zvinhu zvanga zvinonyatsokumbira zvakanaka nemwana mai pa 3 months ndinokwanisa kunge ndane something pamwedzi padhuze handinogona kunge ndasisikidza kukwanisa mari inokwana mombe kana mombe yacho handizotedzera zvino zvako iwe tera zvandakuudza 3 months inonda pa 3 months kamombe
Sign up next. Yeah. Muzoenda kunyaya yemwana. Ai, pamutakaima ndipa mpedzero ya Mutoro ichana. Pari panyaya yemwana. Mwana watoka nyaya yemwana. Kuti awekana kumba kwangu kubva azvara kusvika para abvumidzwa kana kuya kumba kwangu. Saka dai kumbirawo dai kuti kana zvichibvira panipe mwana wangu wachina ndichengete ndega inini. Ndosa ndatingomira kuchata kuchataura novakura. Ndipe imwe yacho yabuda kuti yamubatira. Uyai vai vatapata kupanze. Uyai. Tapedza.